Nhau yangu yandapinda nayo muno Kudare. neMuzukuru wangu anonzi Koleni kushaya munda. Koleni ndamukwirira nemhaka yekuti ndakaenda kumunda kugadheni kwangu, plantation kwangu, kunotema mapango. Kati zvine makore mana mumashure. Tiri pakati pokutema miti iyoyo, ndakaona murume achimhanya akabata foni mumaoko, akati pane munhu ada kutaura neni amudini. Ndokutambira foni ndokuti halo, ndikanzi ndimani, ndikanzi ndomusoro mune mudini, ndikanzi ndikutemerei mapuranga avo. Ndikati kweiwe ndiwani mutini mapuranga aya ndavo, kweiwe ndiwani. Akati ndakatenga nzvimbo iyo kuna Koleni. Ndikati asi sabhuku wako ndiani kwepo, wakatenga nzvimbo kuna Koleni? Sabhuku wako ndiani? Wakanzi sabhuku wako ndiani? Zvikanzi zvakanzi sabhuku wako ndikweshe. Ndikati zvino kuno kwakusikwa kweshe ndokwamudimbu, uye zvemapuranga andiri kutenga tema ndeangu, haasi aKoleni. Ndokubva akata foni murume uya. Handina kumuziva kuti ndiani. Mazuva awanda zita racho harina kupipira, ramba ndakarichengeta. Tagara 2023 taakuda kuenda kuzhizha. Ndakaona muzukuru wangu nemotikari yake iri pamberi, imwe iri mumashure, achipfuura nepamba. Ndokumutarisa ndokuona kuti ari kunanga kupi. Ndokuona ayo atenda akananga kumagadheni kune plantation yangu iya. Mukomana uyu ari kuda kundiitei zvakaro. Ndokubva ndagarira munzira, panzira paari kuuya akubva. Ndokubva ndamumisa, ndokubva vamira yake ndo yanga amashure, yevaenzi vake yanga iri pamberi. Ndikati ko Koleni wafunga kuita sei? Chii chakuita? Zvikanzi ndafunga kutengesa nzvimbo yangu. Ndikati Koleni nzvimbo iyo wakaiona chirudziwa? Zvikanzi ndeyangu ndine structure idzi. Ndikati Koleni, munhu wandakapa nzvimbo iyi ndaamai vako, muzukuru wangu amai vako. Kweiwe simba rokutengesa nzvimbo iyo rikuiwana kupi? Development yawakaita ipapo ndeipi yauri kutengesa chinhu changu? Muona Koleni hazvina kunaka. Handina kuziva manje kuti munhu waanaye uyu ane munhu waari kutengesera. Munhu uya wakandifonera uya 4 years ago ari kuti haachada nzvimbo, nokuti takazoenda kumba mangu tikandogara basi tese. Ndokuma ndakazoziva kuti munhu akambondifonera achiti rega kutema magamutiri yangu ndiye munhu ari kuda kutengesa nzvimbo kune mumwewo avauya naye zuva iroro. Uyu ari kuvepo chiseuzvu chapupu wokuti uyu agutsikane kuti nzvimbo ndeyake uyu. Pakati ipapo vanodaidza sekretari vakari kutsvagwa mumavileji avo, asi ivo asabhuku. Ndokubvunza sekretari, naivo sekretari, wani kweiwo unoauthoriza kutengeswa kwenzvimbo muno? Zvikanzi uyu angonditi handitoda kutengesa nzvimbo yangu. Nokuti mukomana wayo akagara pamwe panzvimbo apa makore akati kuti akaita project yake yenguruve. Shure kwekunge amai vake varivo vandakapa vatama vaenda kwamidzi, uyu ndokusara ndokupinda mudongo raamai, ndokunge akuita project yake ipapo. Akazobva opunza imba ndokusiya chibenga chemba. Ini ndasvikapo ndichiona zvaaita, ndikati dzimwe nguva asiyira kuti semunhu ari kuita ruvara. Ndabvunzawo vamwe, haana kundooneka. Ndabvunzawo vamwe kuti ko akaenda kuno, zvikanzi ai akawana nzvimbo pamusakazi pachifu negumu. Mwana andaza kuti asekunda kubva pano. Inda achiti magamutiri yangu achengeteke nekuti anenge aripo vanhu havadikirikini. Saka nawo uyu munhu tapinda mumba tichitaurirana. Munhu uyu ndopaakaona kuti nzvimbo yandida kutengeswa ine mutauro. Kana akazopanana bheni. Asi ndiri kutya kuti ini sandakwirira kudari kuno kuti uyu akambozviita ndikazoinvestigata imba yaakutopera atengesera munin'ina wake mwana wamai yake, asiri mwana wababa wake. Kukona futi kwegadheni
ndokuona kuti vana vemuzukuru wangu havaka iwe muzukuru uchengete magamutiri yangu anotemwa nevanhu vakuru vakunaamuna wake waakatengesera saka ndikuona kuti ndikaramba ndakanyara uyu mukomana uyu ndichangoerekana ndakuona pakudi pavakwa futi chiregai tiendewo kwamangu titi iwe amai vako vakatama iwe hauna mubvira wabaka wamamudimu amamudimu hatiti kuziva tangoregera kuti uri kuita project padongo paamai vako zvino wabva padongo paamai vako wazviwana nzvimbo yako wakutora dongo iroro zvakare wakuda kutengesa ndo pandakaona kuti zviri nani tiende pamangu ndombomira mati dongo ramai zvakatanga sei kuti muri dongo ramai ramudira amai vake amai zvakatanga sei muzukuru wangu anonzi neGuda akauya vasekuru ndipewo pokuvakira imba yangu ndikati muzukuru ndarega kurima gadheni nekuti harichaita nemhaka yekuti miti iri kuvhunga mbeu saka ndarisiya saka nzai wasekuru handina mhosva nekurima ndoda mhosva nekudii nokutikana nechibva kwandiri kubva ndinoona pandiri kuda nokuti muzukuru uyu vana ivava varerwa mamudimu vatera ambuya vavo aturukazi vabva pagweshi vana vandokutera ambuya uyo semwanasikana wane vana vake vatera mumusha mamudimu akanga akutsvaga nzvimbo yekuti haangati iye nevana vogara mumba mamai ndokutsvaga kwaakaita nzvimbo kutsanangurira kwaakanditira kuti ndina kuwana kwekupinda saka achizenga atama saka ndakuti ranga radongo raamai vake saka ivanga mamupira kuti zvaadai muzukuru atambudzika kanga maitira kuti zvinokubatsirai pakuita sei ndaandati zvinotibatsira pakuti miti yangu iri kutemwa inowana protection nekuti pana pachigara munhu vanhu havazoberi kana vachingopinda vachiita zvavanoda tanda kuti mundipindiwa mubvunzo wakubvunzai kuti zviri kutaurwa navamudimu ihungu here kana kwete ndiri kuda kuti mungondipindura kwete madzimambo tinotenda tiri kukumbirawo kuti muchinatsojekesawo inimi semaziviri zvakanaka madzishe kuti ndijekese amai vangu varipo vakaita kuti tisvike pazvinji ndauya navo ndangada kuti mumbojekesa ini amai venyu tichazovada zviri pavashiri ndotaurai kuti ndimapurege ndisandamburi zvangu maite basa kuti ndizosvika pakugara panzvimbo yatakuwana asekuru avo amai vakanga vachitsvaga nzvimbo yekuti gatarisira pokugara vakafamba vachitsvaga nzvimbo yekugara asekuru avo ndokunzwa kuti amai vangu vakutsvaga nzvimbo yekugara ndokusangana navo ndokutsvaga amai vangu kuti vari papi muzukuru tanzonzo kutsvaga pokugara ndine gadheni andodogona kuti ndokuite sekugara amai ndokuuya kuti nzvimbo ndaiwana kwaasekuru asi kwaasekuru kuriwa masenzi akati masenzi ayo ndokuuya ndokuwapa ndobva ndavapa amai kubva kwaine nemasenzi ayo ndokubva ndavaka madzishe ndakavaka pamushapa ndava ne30 years ndiripo chandabvira pamushapa ndakabva ndichienda kwamuzakaza ndichika ndinomwana mukomana ndine vana vanokona kuti 8 ndine mwana mukomana ndiandikati anosara ari papa akapuwa nzvimbo iyi ndiani ndamai ndi akavatuma kunotsvaga nzvimbo saka ndopatiri kuda saka amai ngaauya amai uya amai tipiwewo tinzwe semaziviro amaita amai vanenge aine nzvimbo ini vana vangu madzishe vakazokurira kuti vaiti vanenge tsvimbo rumwe vakumusha kwaamai nokuti ndakabva navo kwababa vari vadikisitereki baba wavo vashaya
saka kumusha kwedu kwagwesha kwakakusinganditi nangadzi yangu yaiwo ndokuti ndoita serika nditsvagire vana vangu chipokugara. Sekuru ava vakanzwa kuti wina ari kutsvaga nzvimbo yemwana wake anotedzana nashamuda mukuru uyu, vada kuti awane pokugara. Nokuti nguva idzo dzeni ndakasingagari pamusha, ndakanda kutobva kubasa ndichita zvekukumbira kubasa ndichidzoka kumusha kutsvagira vana vangu pokugara. Sekuru ava vakati ndakanzwa kutsvaga nzvimbo muzukuru avo vashupike, vana takakura navo mumusha medu hausiriwo ungashupike isiripo nokuti vana vako timubatsira vakakurira mumaoko medu. Ndakati mungatondibatsira sei? Sekuru akati zvotoita panapa ari kuda nzvimbo ndoupi mwana wokutsvagira? Ndakati ndikorei, uyu shamunda akaiwana kudhara mukuru, saka ndachida kuti awane nzvimbo ndouyo anotedzera shamunda. Kanzi auya kuno muzukuru, ndine gadheni randisitambonima randoda kuti ndikuratidze kana pakufadza totaurira. Shuwa sekuru vakaenda neni pagadheni pavo vakandirakidza kuti panapa pakadini. Ndikati sekuru, ini chandinoda ndoda nzvimbo inokwana imba chete. Panapa panokwana sitereki imba zvokuti kana kurima muriwo kana akazoroora mukadzi wake futi anga ano mukadzi by the way. Sekuru akati zvino kana tawirirana muzukuru inini wotondipawo pashoma nokuti kuti ndingokupa chete hazviite. Zvauri kutsvagira mwana wako aiwa unondipa pashoma, asi dai wanga uriwe muzukuru wangu pamwe ndaitigara zvako. Ndisekura sekuru pashoma pamurigura mungade sepashoma pakadii? Zvikanzi ini ndoda 250 US. Ndokubva ndadzokera ngati sekuru hazvinesi, pane kuti mwana wangu awane pokugara ndopakuru. Inini handichaita zvokuti ndiomerayo, totofaitira kuti tiwane mari iyoyo. Handa kumbozviverenga zvose zvokuti vati muzukuru iye mwana akakurira makoma havana kumbozviverenga izvo. Ndokubva ndaenda kumukomana ndikanoti mwana wangu ndowenyaya iripo, amene kuti unozvigona here, iwe ndiwo kutambudzika pokugara nemhuri yako. Asi sekuru ndozvivandiudza zvikanzi aiwa mai zvidiki regai nditsvage. Ndokubatsirana nokutsvaga nomukoma wake uyu shamunda uyu, ndokubva vaiwana $250 vakandipa nemaoko angu ava. Ndikaongera kuti maita basa kuramai, asi kuri maita anombobva ndakakudonhedzai mandiyamura zvinhu zvikuru zvakazvindinetsa. Vana ava kumusha kwavo kure, baba wavo vakafira mutauni, handimbokuziva futi kumusha kwacho. Mandiyamura sekuru ndokunoudza vanhu ndikati sekuru vazondiratidza pavandiratidza. Kana usingapade aiwa tinotsvaga vandinotsvagira futi pamwe sekuru. Ndobva ndikaenda mwana wangu ndikati pandaratidzwa ndisekuru ndipa. Mwana akati mai pari nani apa sorongo pachikwana chidzimba, handisi kutsvaga zvokuti timboita minda yekurima chichiyamai, ndoda kungoisa imba chete. Sekuru mwana wenyapa bvuma, nyaya iyi yanaka manje, kana mukachisenzesa zvenyu masenza enyaya. Sekuru mangwana muzondinetse here? Zvikanzi kana muzukuru ndinganetse iwe mwana nzvudzi yangu, ndingatonetsa kuvatorwa haikona iwewe. Vana vako vakakurira maoko mamudimu, hapana mwana akamboita mherimheri mamudimu. Vana vako vane rukudzo futi, ndingakunetserei nai mwana wanzvudzi yangu? Hapana. Tapedza izvo tawirirana. Sekuru ava ndikati sekuru, zvino kana zvichizondinetsa dai manga mandinyorera kana pasi ndizive kuti munoshuwa sekuru mazodii. Ndikavadomera mazita ekumusha kwavo kuti kwaananingi havazopindira. Ananingi ngati munda ndewangu gadheni ndirangu muzukuru, hapana anomboti pwe ipato. Ndikati zvakanaka sekuru. Zvikanzi inini handimbofa ndakachitaiwo mwana wanzvudzi yangu. Kana zvauri kufungira zvematsamba kudii kuti upedza nguva uri mwana wanzvudzi yangu iwa ndingaidzoisa mudzika nevana vakurira mumusha medu futi hazviiti. Zvakanaka zvakadii. Mwana akaenda akanovaka kamba kake kamurunzwa ikako, papa ndikakicheni nekabhedhuru. Bhedhuru iri rasakara nokuda kwokuti uyu anogara basa, asi mushanda akachengeta ipapo aripo nanhasi. Sekuru vari kuti ndadzwa vachinge vari kuti
40 years chichi. Inini kufunga kwangu somunhu ndakura. Paya panofanira kunge pane 23 years paine mwana. Maona ndichingoti mama wako uzvikuita vamwe dzimba dzakanaka chichi. Uyu manje ndopakazoti amai zvandafunga. Ndotengesa here panapa kuti nditenge nzvimbo yakati kurei inokwana inini nemwana. Ndikati aiwa hautengesi kamwana. Iwo mwana mukomana anotofanira kusaripo panapa. Akazozvitsvagirawo zvake kana asimba pade rimwe gore kana achida munda anenge akuzoonera semwana mukomana. Iwo kana waona pamwe panapa unoziya mwana wako shasha mukomana 1 chete haana vairi. Zvadaro zvakanaka. Tozoona auya futi zvikanzi amai munenge nari kutambudzika sereti Richard akura botwe rangu nofunga ndauya naye ari mwana. Ini ndati ningi Richard tisvaya tatyikerana zvedu titi apa wikamba nomuning'ina wangu tigare zvedu takadai. Ndakati inini handina shandiro rangu. Muning'ina ndiwako. Asi dai mwana wako baba mudiki kana kuti mwana wako baba mukuru zviri nani. Muning'ina ndobotwe rangu inini romunhumbu mangu. Ndikati zvino unenge wakumisa nepapi. Dadhi yacho idiki baba haingoti unodyara kana kuita mundo kudya chibage chinyoro. Tokobva vaitana anogona kuuyiwa dzimba dzangu dziri apa. Handifungi kuti zvino problem amai. Pane pandakaita kuti ndibvunze kuti anonzwa mai vanenge penyaya yemapuranga vakambotaura here nenyaya yekuchengeterwa mapuranga Good. Maita basa baba. Pamusoro ibaba. Ini sekuru ava vanambofa vakadoma nyaya yepuranga pandikatengeserana navo nzvimbo iyi. Ndapuhwa mari nomwana kuti zvavatoda mari iyi. Havana kumbobvira ende pane tumente twakadai uya achitomentena achidiridza achidi tudukuduku. Saka imi mukure kuti mapuranga ndimanganga madyara. Handisiri ini ndakadyara. Ndakatenga turipo tumapuranga tukutu. Saka imimi akanga ari sabhuku nguva idzodzo ndiani? Akanga ari sabhuku sokumusha kwasekuru. Handinyatsozva pakati pani pasekuru henuri. Nani vava ndakuda kukanganwa nokuchembera. Sekuru ava vakanga vasiri sabhuku. Imimi zvamakanga muchitsvaga nzvimbo yokugara. Pamakazowana panzvimbo apa makazomakwa here bhuku masabhuku? Ivo ndo vakati nani kumake rega kutambudzika nokumakwa nekuti uri mwana wangu womuno uri mwana wanzvadzi yangu hazvina basa zvese izvozvo. Ndini ndakuisa apa hapana anombofa akakuisa asi chandiri kuda unondipa mbichana. Aiwa isusu muno mudare hamushande nyaya yekuti ndakatenga kuno kumamisha hatina zvinhu zvakafanana izvozvo. Hapana ivhu rinotengeswa. Chatanga tichida kuti tizive ndechekuti hatiite dare rekuti mari yakazofamba sei, makazopa uyu mari, chinhu chinonzi kutengesa ivhu hachibvumirwi muno, hachibvumirwi zvechose. Hatitomboda kunzwa panoitwa transaction yevhu vanhu vachipanana mari, hakuna zvakadaro muno muZambia. Munhu kana uchitsvaga nzvimbo, kana uchiziva kuti nzvimbo waiwana nzvimbo, munoenda pamberi pasabhuku nekomiti yake, ndo panonyorwa marekodzi fanike masekitari achinyora ndo kuwana kunoita munhu nzvimbo. Zvenyu zvokuti asekuru wangu ava ndazovapa mari ndazodii hazvishande. Hatiti mama mapuranga aripo aya muri kutaura kuti hamuazive kuti makaiswa aripo. Saka isusu tanzwa ava sekuru venyu vachitaura kuti mapuranga iwayo ndavo. Saka maziramuridzo wawo ndavo mapuranga iwawo. Iyo statement yavo iri kutaura kuti muzukuru wangu ndaida kuti
achengetedze panzvimbo apa. Zvinei makapateka? Nhasi kana makutaura dare rekuti makapateka, hatiti munenge makutaura kuti ndakamupa mari, tipei risiti, tipei witness, tipei chi. Hazvishande futi zvokutengesa nzvimbo. Mese munoto inoteja nyaya. Wacha abhadhara mari, akauya mumwe panapa nedare iro rwagwesho. Watengeserwa. Unyatsobanzwisisa. Watwendeserwa, wasvika zvakati nzvimbo ndeinei yatiri kutengesa. Hatiti mazvo. Ndokubva abhadhara mari dziri yadini. Abhadhara dziri yadini. Right. Munhu uyo akati chirega itange kuvaka. Pai vaakutanga kuvaka pai. Wauya mumwe munhu zvakanzi papano. Inzvimbo yangu. Munda wangu uda kuvaka pano sei? Hatizimo. Ndobva arambisa. Munhu uyo akamupa uyo akatora mari. Ndobva amuendera zvakanzi alright mbomira ndokutsvagira pamwe. Mari yake? Mari? Zvino akabva uyo kuno kudari kuda kuti ndikuda kukwirira nyaya yekuti mari yangu ane mari yangu yakanditsotsa yekutengesa. Hazvishande kwatiri. Hakuna ivhu. Chokutanga tinotarisa kuti pari kutengeswa pai muno mumareserve hapana panonzi munhu ari kutengesa ivhu. Hakuna. Munhu anopuhwa free kana pane nzvimbo. Anopuhwa chipo chinhu chinopuhwa munhu akura. Waroora. Sabhuku anotofanira kuti ane right mwana aberekwa musha kuwana nzvimbo yekugara yaanopuhwa. Kana pachinzi anobvisawo kaabvisa aiwa kutenga sabhuku ndekomiti nokuti vanogara musangano kaanonwa kokora. Hazvirambwe. Hakuna chinonzi ndiri kutenga ivhu. Hakuna. Muri kunyatsobatswa. Ndonhau iripo. Zvino imi muri kurwadzwa nemari yenyu yakabuda kuna sekuru wenyu. Izvo ndezvenyu izvi. Asi chatanga tichida kunzwa ndechekuti nzvimbo iyi ndeyani? Imataura kuti nzvimbo iyi ndeyavasekuru vakatitengesera. Ndoparasika mari yamakapuhwa kana makapuhwa naasekuru venyu ava mari dzoseranai mari. Ava vatore nzvimbo yavo. Makanga maitana paukama, hazvina sabhuku mukomiti mukati. Saka muridzi wenzvimbo iyoyo ndiye muridzi. Zvakwamuri kuti munoitana sei naasekuru venyu. Zvemari hatidzitonge munhu. Pamusoro endimubvunza wezvekuta. Ipapa ndisingambonyatsonzwisisawo kuti horaiti vasekuru vangu ava zvavakavati panzvimbo iyoyo 23 years ago vakuzoitora nhasi pavako kupese pavaidi kugara. Ndofunga dare kukwirwa kwadaitwa nematsanangurwa aita avhuramani vanga vachitaura kuti paakuda kutengeswa zvakare. Hamune kuti muri kubvunzirana zviri kuti munoda kutengesa nzvimbo iyi yanzi yakuda kutengeswa zvakare kune mumwe munhu. Asi kuri papa ndakati zvangu kuri rumwe ndakada kuzviita ndikazozvimisa vakandipuwa vakandidzidzisa vakanditera kumuzukuru nemwana chisiya mwana papi vakasangana vakataura nomuzukuru wavo naamai 2 weeks ago vakati aiwa mwana wako hatengesika nzvimbo anosiyira mwana nomwana mukomana tatati aiwa zvese zvakaita zvakachena zvakumira zvakaita zvakadaro. Nekuti vataura vachiti ndonyaya yaita kuti vaziva kuti imi vamudini vazukuru venyu hatiti muzwa inyaya dzimwe dzekuti munogona kuzipedza munyenge hatikuzvi right. Nhau iripo ndeyekuti makanga mapa muzukuru wenyu sekutaura kwamukuita muno hamushande kuti ndakatenga hatikuzviona hazvishande. Makanga mapa muzukuru wenyu nechido chokuti pagarden penyu panochengeteka ndomatauriro amaita right. Zvino imimi chakunetsai chazokurwadzai chingave chii manje nhasi? chakandirwadza chokutanga inini wake ndichimubvunza kuti iwe
Wakapa usina kutaura kuti ndikuvaka. Akati aiwa sei, ndakatengeserwa nzvimbo inakore. Ndikati akakusvitsa papi, zvikadzi akandisvitsa. Akautengesera mari 800. Ndikati achitengesera iwewe, mwana wamai vake. Ndikubva ndati uyize default. Hafaniri kudaro kumwana wamai vake. Zvagara patundu. Ndakuti dare. Pakauya munhu achimhanya nefoni. Ichitema magambuti. Akati, pane munhu anoda kutaura. Munhu yeye akanditi, uri kuitengere mapuranga ako. Haasi kole. Munhu iye. Dai nhasi kulinari ari. Zvanga zvisina kuita. Ayo, agara amai vake vabva. Poleni akagara akaita project yake ndichitonoona project yake zvakanaka. Chandirwadza ndechekuti watengesera munhu. Munhu watengesera ndamukona nokumurambidza. Munhu iye uye akuuya nemunhu waurikusvoda kuita uchapu hwokuti chokwadi apa nzvimbo iyi ndeyangu tenga hako. Kuuya kubraiba futi sekretari kuti ndakatoona kana kuti kusvika kwasekretari kwacho ndakatosvika musuwe ine handina kumbozvifungidza kuti nokuti zvakaitika madzichendi musha wendakavaka sokupa kwakati tasekretari akupai ndipako ndokubva ndavaka izvozvo pane 2 rooms dziripo. Kicheni yakapiswa ndakapisirwa kicheni usiku. Kicheni yangu yakapiswa usiku asi madzishe kutaura kuti takapika pane mati kore ati pfuri yapiswa. Asi nyaya yekutaura sekubviri kuti pane vanhu vakutengeserwa zviro. Hapana ndikambotengesera. Vakauya takabva vandidzidzisa ndikabva zvimisi. Muningina ava kuti ndakatengesera ari munhu asemadzishe. Uyu. Ari munhu iwa wakatengeserwa. Ndakapuwa namuongo. Nomukoma tsunami ya 2000 saka asekuru vako. Yes. Vari kuti kana uriwo uripo hazvina problem. Asipo. Ari kwaNhubu akatama. Ndiri kutini uchenjeri hwaangade kuita nhasi mudare muno ndokuti mwana haana kungobuda kana zvakaita meeting. Iwewo hauna zvawakazoita here nepanzvimbo apo zviri kutaura zvokuti unogona wakatengesa kana kuti hauna. Aiwa ndinasi saka iwe zviripo chete ndezvokuti nzvimbo yamakanga mapuwa unasi chivadzoserai kana musisapari kubagara iwewe madzoserei. Kana mune zvamakaita nausei aiwe munotaurira nabodzorera. Asi iwewe iti munasi nokuti asekuru vada iwewe ugara havari kuti hatina problem newe. Pamusoro pamambo ko mwana wangu asiyana nini nhasi namambo. Aiwa ndiwe ndino wakareka aripo ndikomana aripo nawe asekuru vako waona motikari dziri kuti dziri kutenderera idzi dziri kuti hadadi kuzvitswera. Asi vakandidzidzisa ndakanzwa makaregera. Ndakaregedza vakazoona amuzukuru wavo 2 weeks dzapfuura idzi. Futi ndikati aiwa achazviita futi sebo ndakatenga. Ino ndova itotipa vakapa idea yekuti vanongotengesa mwana ari kuyasekura muna kudaro pamusoro shoko razotaurwa naasekuru venyu mumashure muchinzwa vari kuti ndazoona inini vanhu vachinge vanoenda dzimwe nguva necherweseri pangazotengeswa zvakare ndisingazoziva kunyange makataurirana zvenyu asi vauya kuno nhasi kudai kuti chive chapupu chokuti nzvimbo iri kuzotengeswa nokuti dzimwe nguva imii mungati mataurana muri 2 wozoshanduka wozotengesa iwo wozotadza kuwana zvakutengesa handitengesi siya mwana aripo. Saka mimi uyu kana ati handitengesi mune dambudziko nakwera. amai vake vauya mumba mavo asekuru mwana akavaka apa haanapo haasiurekodi. Ndakati iwe mwana wangu akatengesera mwana wako iye zvino zvada kutengesa futa takamudzora maimanje aitoya nevanhu vanotenga chi akambotengesera mumwe wakatengesera uyo ari kuda kuuya kuzotengesera mumwe. Inzwai mwevhuramachi hakuna transaction yemari inoitika iri maererano nezvino hakuna zvakadaro. Saka imini ziva izvozvo
makaona motokari dziri kuenda kuti dzemashamwari asi pamunda ipapo ndopemuzukuru wenyu wamakapawo mambo pamusoro ita pamambo taura pai ndangada pagamuchira uyu andimusire mumaoko anondidzorera sekuru yakaita dare andidzorera panogara kuti iplantation ichamumotema mapuranga angu akuvaka mwana wake andizoti zera ripi anonyasa kubuda panzvimbo ndiri kutini uyu chokwadi chekuti akatodya mari akatogutiti ndakadzorera mari mirai ndobasa redare rino nyaya iyi ane marekodzi muno hatiti inyaya yaane marekodzi muno 1 tiri kuti isusu inzvimbo iyi yamangapa muzukuru wenyu kuti agare nokuti anenge achi ndiye wakare uyu ndiye mwanaka amai vanotochengetwa nemwana saka iyeyi muzukuru wenyu ndiye wamakapa kuti agara saka iyeyi uyu kana aona iye kuti inini ndakuda kutama sezvamutaura ndakaona imwe nzvimbo ayo idare ramunogara naro pasi stiri panzvimbo ipapo pane mapuranga enyu anoda kuchengetwa mwana wake iyeyu ndiye muzukuru wenyu wofuti anogona kupa chengete saka paakuda kutaurirana patsva but hamuvarambidzeni kuti vachengetedza mapuranga enyu rudo irworwo ngarirambe ripo vazukuru wenyu rudo irworwo ngarirambe ripo nyamba makazonzwa kuti pagara mumwe munhu amusingazive ndoziva kuti paitwa transaction yemari saka isusu mouya kuno futi hati nhau iyoyo hamuibhadharire dare tinenge takuivamba tichibvira ipapo mapanzwa